Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri Zimbabwe muri rudadiso nasira rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Uchishandisa mugwagwa unobva Harare wakananga Mukumbura, uchangodarika mavhuradona unosangana neguva ndingati riri padyo nemugwagwa. Guva iri rinozikanwa sekuti paguva raDennis. Aimbonzi Dennis ndiani? Ko chii chakaita kuti guva rake ringe richiiswa pedo nemugwagwa? Ndo zvakabva zvatipa mibvunzo yakawandisa. Asi hatina kunge taziva kuti pane nyaya hombe. Dennis aitori mambo, akaenda paumambo nehundyire, asingakodzere kunge ari mambo, achishandisa ndyere dzake. Naizvozvo toda kukupai nhau yaDennis inonakidza, iyo yaita kuti tizowanazve dzimwe nyaya dzakawandisa kubudikidza nenyaya iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe, musakanganwe kulaika, kusubscribe, kushare kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Snowman go ndiri muzukuru waDennis. VaDennis vanga ri secretary wakati tuku vanga ndo anga ri mambo panguva yachiyo akati tuku vakatwa mukati megomo vatiza munguva dzehondo. Ndobva vatohwa naDennis kuti no mukoma hatidzokei kumusha, vauya vanhu vari kuda kuti titsvage mambo. VaDennis vakapedza makore anokwana kuita maviri vachitsvaga kuitwa mambo, asi zvazvodaro ndobva vatohwa, ndobva vazosvika, ndobva vapiwa mambo. Vapiwa mambo akati tuku ndovana sekretary waDennis. Saka pausekretary hwavo vaita vari vaviri avo vachitonga nyaya dzavo, akati tuku akatanga kurwara, vaigurugudza musoro, so vanga kuenda kudare vachitonga nyaya vaigurugudza musoro. Saka vakazotohwa nevarungu zvikati no, hatiendei kuZambia tivarapisi. Vaenda kuZambia 2-3 years havana kupora. Ndobva vazotohwa futi vakaenda Botswana havana kupora. Right, vadzoka vakaramba vachitonga vanhu vachitonga. Saka naona yakazoitika iyi ndeyekuzoti vakasakwanisa kuita basa ravo nemazvo. Vaenda kuhofisi pano zvakaitika nguva yemaBritish. Inyaya nguruve vakaenda kuDarwin kutaura kuti nguruve dzese ngadziurayiwe. Ndobva vasvika kuvanhu, varungu havana kutaura kuti nguruve dzese ngadziurayiwe, asi vakazosvika kuvanhu kuti nguruve ngadziite sei, ngadziurayiwe. Right, shuwa varungu vakazofonerwa nochiovhaovha kuti kuno nguruve dzo dzinochengeta vanhu. Akati tuku brain dzavo dzangisakwanise kushanda.
ndobva asvika kuno kushuva varungu akaona nguruve shuva muri kukatakata ndobva azodzoka bashedzwa kusvika no what do we know kuti isisu mukomana weshuva anogona chirungu saka mukakwanisike here kuti mumupe chigaro akwanise kubata shuva akati tukaana kuramba bvati aiwa munin'ina wangu ngaabate chiposition shuva vakabata chigaro ichocho saka nyaya akazonetsa apa mudharaunda kazhinji kana wapinda mumambo pane problem vakahwisane naMupando ndo munomudzi mudzimu wedu vahwisane naMupando zvikandichenda kunopa rudziro kwako chari chairo iwo nengirike period yako yakwana Dennis obva ata sei abva akriza zvikanzi right pamaore kana wakudzoka haupapindi shuwa mudhara uyo womudzimu yoMupando haripo nanhasi mupenyu ndobva aenda kukanda pamaore tsvimbo yake shuwa bhazi rakauya bhazi kururu anga akagara pabhengi rokupedzisira iri saka bhazi parakapenuka kondakita akatanga kubvisani aDennis achiti ndiye mambo avanhu ava no tikuda kusapota aDennis shovha akandwa panze vakandwa panze bhazi noparakawira paatsitsiwa ndobva vafa ndowega wakafa patsaona tsaona iyoyo ndovega akafa ari one vanhu vese hapana kakuwara vanga anemhikisanira chi namudhara Mupando uyo wemudzimu uyo Mupando vaiti vaDennis vasiye chigaro vatamidze chiuswa asari yomudzinza imomo izinda rimwe chete tarisai kuno period yake anga akwana period yake anga akwana saka vakazoti no chipo mabi ako saka pakapasa mabi awo uyu mudhara ndobva aramba bhazofa manje pambasati parimwa rodi yanga iri uko kuseri kwetu kwatiri uko saka ndopakazongovigwa panapo ichokwadi saka tingati isusu akarambira umambo then uyoyo mhondoro yaive svikiro ndobva rati hazviite unofanira kuti uita sei ubve saka ndopakakonzeresa rufu good ndo zvakakonzeresa rufu nyaya yetsvimbo saka achiripo munhu akarwera tsvimbo basi haripo richiri svikiro renyu redzinza here kana kuti mwene mwezuro kwangu tori nemasvikiro ekoko vachitoshandana nevanhu vakwe haripo asi akura sei baba akatungamidza vamama nengirike ivo vanonzi machifawo vanenge vanokwana kuita 4-5 iye achiri mupenyu chete saka tingati akazofa yei mune here mumwe anosara mudzinza zvakare achimirira dzinza kumasvikiro yakuti mukoma asati auya kana mukoma wangu auya ndopandikufa pano umwe anonzi Chirumbi iye anodya vanhu iyeyo saka akuchisa kuti akauya iyeyo vanhu anofa saka iyeyo akundoramba aripo chete andi kana auya iyeyo munokuvara saka akuramba ari mupenyu chete ndinonzi Tamanikwa Tsingano ndini last born yaDennis panapa tiri paguva racho raDennis akafa 1969 10 February 1969 ndiye baba wedu inini akandisiya ndine 3 years anga ari acting chief akatongwa for 14 years achitonga akabheuka nebhazi pamaore pamavhuradonha akavigwa nehurumende isu takasiyiwa tiri vana vadiki anga akavakisa imba yake 10 roomed house yakaparadzwa munguva dzehondo isu akatisiya tiri vana vadiki tikazobva kuno tikaendawo kumapurazi saka takasiyiwa tiri vana vadiki imba hatina kukombanzetwa yakangoparara kana zvimwe zvinhu zvakatina zvatakakombanzetwa zvakaparara inini ndini mwana wacho mudiki akasara ezve ndane 52 years ndo zvandokwanisa kutaura pana baba vangu ndatenda ko chii chakazoita kuti riiswe muzasi memugwagwa mamwe ese makuva ari kunzo ndo zvaakasiya ataura iye muridzi sezvo anga ari mambo akati handidi kuendeswa kure ndoda kuiswa apa
ndozvavakateedzera paakaparara. But patsika dzenyu madzimambo anovigwa pamugwagwa here ati ane nzvimbo dzemadzimambo? Ane nzvimbo dzemadzimambo anonoiswa kugomo mubako. Ini ndinonzi Witness Tsingano. Ndiri mwana zvakare amudhara Dennis vakarara apa. Baba vangu na Dennis vakarara apa. Vanozvarwa imba imwe chete. Asi vaDennis ndo vakanga vari vakuru. Tibva ipapo chakaita kuti baba vazoradzirwa apa. Inyaya sokutaura kwazvaitwa kuti ivo ndo vakanga vatogadzira nzvimbo yokuti kana ndazonzi ndaenda munoenda kunondisa papi pano apa. Panga pane muyo apa pakangosara muti wamuri kuonawo. Asi nenguva iyoyo yavakaigwa apa rodhi yanga isiri apa. Rodhi yakazogadzirwa munguva yehondo 1977 asi ivo vakanga vaigwa 1969. Rodhi yaiva seri uko. Ini ndonzi Kharida Muchochoma. Ndakaberekwa muno mukapiripiri. ADNC ndinovaziva nokutonga kwavaita vachiteedzana chiuswa kuti azoigirwa apa. Rodhi yenge ichari kuna Kanyerezi uko ticharishanda nakambacha ndopakaisa Guva pano pakazesa rodhi ndopatakazenda kumadokero Guva ndokuziva kwandinoita waDennis nematongero yavaiitawo. Ko pari kunzi anga ari acting, ndanzwa wanga changa ari acting, chii chakaita kuti azopinda paacting? Mambo anga afa here aifanira kunge aripo, zvakafamba sei? Mambo anga afa ndobva asiyirawo iye waDennis vachiteedzana chiuswa. Zvokuti anga asati agadzwa hake umambo. Umambo anga agadzwa nokuti anga kutenda kunze kwenyika. Mbozviintrodusa kare kuti ini ndonzi Witness Tsingano. Munhu wati kutaura nezvake uyo baba wababa vaDennis. Ichokwadi. Chokutanga ndechokuti kuti vazogadzwa umambo. Mambo akanga aripo panguva. Asi pane zvakaitika zvokuti mambo akatadza kuita basa rake nemazvo panguva iyoyo. Mambo ndobva azonzi aiwa takumisa basa takuchitora uyu Dennis ndiye akuchiita mambo. Ndo zvakavapo panguva iyoyo. Haisi nyaya yekuti mambo vakanga vafa kwete. Chikoro shuwa vakanga vainacho nokuti kana tikanyatsochibata history yababa ndo wakawa mambo wokutanga kutoendawo kuLondon Britain kubva muno muvarisa mambo. Chirungu shuwa vanga vane chikoro. Ko tinonzwa zvakare kuti ivo vanga vaine chinhano mudare ramambo vacho vakazomiswa. Vanga vaine chinhano chipi? Vanga vari secretary, vari munyori wamambo. Saka nedzimwe nzira tingati vaDennis vakabvuta umambo? Kwete, hakusi kubvuta nokuti zvakaitika ndezvekuti mambo akundikana kushanda basa rake samambo. Panguva ndiye akanga aripo panguva, ndingatadze kuziva nezita. Ndiye vakazopinpointa kana kuti kunominata Dennis kuti iwe uchitungamirira chiita umambo. Ndo zvakavapo panguva, haisi nyaya yekuti vakabvuta umambo kwete. Nekuti makuhwa anoti vanga vakangwara vachigona chirungu, saka vachena manje vakati uyu anogona chirungu uyu ndiye atiri kuda, kwete uyu asingagono. Yanga iri nyaya mukuru wangu. Hungu kugona vaigona nokuda kuburikidza nedzidzo yavakanga vainayo. Handiitika. Asi varungu ndo vakaona neuchenjeri hwavo kuburikidza nedzidzo yavakanga vainayo panguva. Ndivo vakazonominata kuti uyu ndiye ngaachiita mambo uyu. Right, mauya patiri kuda. Zvichireva kuti tiri kuti swaDennis vanga vakangwara vaigona chirungu vakaselectwa nevarungu asi havasiri vaifanira kunge vari pachinhano ichocho. Ichokwadi tinobvumirana. Asi kuti panguva ka icolonial era kai handiti vanhu vaifanira kunge vakapinda umambo panguva, vanga vasina simba iroro rokuti vanga vaudze ndiye kuti ayo uyu hakodzere kuti apinda apa. Asi tiri ipapo zvakare
Mambo akanga aripo panguva watorerwa basa nababa ndizoka tingori dzinza rimwe chete tisu tirana chiswiti vacho tinotopinda umambo hwacho. Saka kubva pakashaika vaDennis makawana here like muimba menyu mune akazopinda umambo here sezvo muchiti imi vachisvibe kuchisviti umambo urimo menyu? Zvakaitika ndezvekuti umambo kune vakatozoupinda. Takatarisa varipo vainzi vaWise vakapinda umambo ihwohwo. Saizvozvizvi mambo chiswiti watinaye izvozvizvi tingori dzinza rimwe chete. Saka zvazviri kuita ndezvekuti kumadzitateguru edu vachipinda muno vese vakasvikira muno mukapiripiri. Asi zvakazoitika ndezvekuti muukama hwavo ihwohwo umwe akanga ari muvhimi. Mukuvhima kwavaita vakabva vaenda kwatiri kuti kujese, kwainzi Jese panguva iyoyo nokuti kwanga kusingagare vanhu. But chakanyanya kuvafadza vaenda kunovhima veukama vandi kutaura nezvavavo. Vakanowana rwizi raifamba mvura nekuti kuno kwakanga kune dambudziko remvura panguva iyoyo. Saka vadzoka kunoku ndokuchiti kuno umwe wavo kwatabva uku taona kune mvura. Saka isisi takufungidzira kuti tinogara kuri ikoko. Saka muri kuona nhasi uno mambo chiswiti aripo nesu tiri kuno tingori vanhu vamwe chete zvokuti izvazvi mambo zvaaripo izvozvi kuchiswiti kana vazosvika panguva yavo yokuzorora mambo varipo pari zvino umambo hunongouya futi kuno nokuti mukoma nemunin'ina vanhu ava. Tanzwa nenyaya yekudzidza kwavo tinozoti yaive nguva yevachena vakanga vadzidza kupa? Vakanga wana sei mukana wekuti vanga vachidzidza uye zvakadzidza kupi? Vakadzidza pamavhuradoni apa nokuti misheni iyo yakavakwa kumakudhara kudhara chaiko. Ndopavakadzidza pamisheni apa pamavhuradoni zvokuti vegeneresheni yavo panguva yavakaenda kuchikoro ndovamwe makazoona vakuita master vaiva mastandard 6 yayai. Isusu aya masimba echivanhu kaya chivanhu chikuru akuru. Munhu anogona kuti handidi kufa agoregedza kufa. Iye hafe handini kumira mukoma ndoti ndiparure ndochishona chacho. Mukoma wavari kutaura ndevapi? Munhu mudzimu ndofa kare ukumirwa kuti uuye utange wauya kune vanhu. Saka vakafa vari kuti uyu mudzimu uripo pane mumwe uripo? Uripo munzira yakuti handife kusvika iye mukoma auya. Saka waari kuona iye uri munzira ndori kunzi hauna kumira zvakanaka. Chirumbi iye anojiratu. Kana pane mumwe muchinda ainzi pachisviti papapa akajihwa mwana. That is 1976 handikanganiswa hanzani koyu. Muchinda akata nharu nomuchinda yeyo anoja vanhu kakamba wata nharo zvikanziwa huna mudzimu. Saka kakamba angane pfuti chifefe. Saka kamwana kake kakarobva chikoro ndokuenda kupfura tushiri. Saka akasvika ikoko bva uya shumba nokuti anga anyozera futi izvozvo zvomudzimu izvi. Mwana abva uya akabandikwa pakati nepakati kusvika kuna kakamba zvikanziwa ndiona here. Iri shumba? Ya shumba ndokusvika kubata makumba kubvarura. Ndiye matumbu yese matumbu atosara makumbo nozvitaka zvinodyiwa kusara musoro. Saka right yakabata yeye anonzi chirumbi yeyo yabata ngirozi iyoyo manje ndobva azoshedzwa kakamba yekuti uyawone ndobva rusha mapatsi ese yarutsiwa kata zvanzwa ndiwa ndiro zvandinoita wanga chiti handisi ndo zvakafanana neyeye ari apa uyu. Saka tingati ane masimba. Mudhara ane masimba hatida kunyeperana anayo. Asi anorapa here? Hungu. Okay. Kungoti akura asi kurapa ndo mabasa ake. But achiri kukwanisa kuona mishonga here? Mushonga kana uchina tingataura zvakawanda pane vanhu anobva kuseri koko ndokwanga achiuya kokuya
ati ataure nemazita vanhu vakuru akana izvozvi kana mukasvika mukataura ivhidhiyo anokutaura kuti mutambo mukuru vese vamwe vacho vakarwa hondo ichida kupesera 1979 iyeyo mundaro wandikutaura anonzi Mupando pakauya iwa mabritish kupfura imba ikatanga kuna mvura haina kutsva iye vanhu vakatakurwa nemotikari munomu vakatakurwa vakaenda kusopa pachanza asi yakafamba netsoka kamwana wagarikika asi dzimba dzakazara kusasi dzese dzomuno dzakatsva ndiye muchinda iye wandikutaura vakamusunga havana kumusunga vakandoti tiende asi hati kuda kupisa dzimba dzake asi pakatanga kuna mvura pamba pake chete zvokuti masimba nhasi uno tingati achiinawo baba zvinoitika pamudzimu iyo yati kutaura nyama iyi ndiyo inenge yaneta asi shoko raanaro mukanwa raanotaura ndo rinotaura kuti zviripo izvi nokuti iyeka kuti machifi 5 vadofa fanira kuti Wise akafa ne26 akashanda 26 years mwana akashanda 6 years ari acting chief baba wangu inini baba mkuru wangu anodzi Dhanda ari pamusoro apo akashanda 3 years 6 months but iye aripo chete saka tingati ane kumakore mangani kuma 120 chakuti 17 kuma 1 chakuti bozungasvikira akagara so kana kuri kutaura mototaura ndononaziva ndakagara nawo sandikaziva rumba ndakagara nasekuru Dennis sekuru Dennis angali kachidunga ndiye angali mambo baba chidunga yakaenda kudhalweni nasekuru vaenda kudhalweni nasekuru akasvika kunyepa wanyepa kuti kundasvika kwana Nziti vachiti endai mumusha mauraya nguruve saka zvakadaro ndokubva vauya vanhu munoshuwa nguruve takapunza yanga iri nyama yega yega sekuru ndozotorawo yawo nenge teke kuti regai ndidzokere kudhalweni ndokubva svika kudhalweni kuti ndosaita changamire kuti hanzi nguruve dzibaiwe mumusha akanzi no hazvisizvo zvatamuudza takamuti nguruve dzinofanira kugara mudanga nguruve ndo dzinokudzawo vana muno mumusha tikashupika vachitengesa zvikanokuti iwewe nhasi wauya kuno uyo chidunga hachisina umambo hwanewe Dennis saka Dennis tingati anga akangwara kapa ndiye akazvitunira apa vanga vakangwara sekuru plus nokubata upenzerwa vaiziva zvosvika vazosumudziwa vakatakurwa nondege muvakaenda kwanga tisingazive uyo wanga chiti ndini shasha wacho umambo kubva wasara ribhata yamuri kuona iyi kamuri yeZimbabwe ndo yanga iri passport yakashandiswa navaDennis kuendawo kuUK muri kuona hasi mapeji akawanda semapassport edu anhasi uno aya ekuti rinenge rine mapeji hobho ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi ndofunga manzwa pamusoro pavaDennis asiwo tikawana mukana aiwaka muchatoona tichikuunzirai nhau resvikiro riri kunzira kuma 125 years rakaita makakatanwa naDennis kusvika razouraya Dennis netsvimbo yarakasiya rateya mumugwagwa. Ndiyo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi tiri kuno kuMukumbura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe musakanganuka kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media totokutorai kukuisai padanho repamusoro-soro. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.
iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Wow.